Saka mafungo ita sei because nyanya isupera. Mira pakazonitanga. Inini pafea jabu. Sorry yangu ikuti kuda kumuregerera nemuroma ndizo. Kurama chimtutumudza. Kumuregerera ndakamuregerera kudhara bvura pana vangu kuda Alphonso Alphonso ndakatamba naye big time. Saka pane ma irregularities ndiri kuona sekunge ari kurashika njiri. Zviri kustimulatewa nehwawa. Saka ndikutoona kuti Alphonso ameno kakuita kaari kuita. Kuti ndikushamba aimbozvita kudhara vanambofara kuti apo. Saka ndikuona zvinhu zvari surface. Saka manje ndikuona kuti ini kuzomendera mapurisa saka kune kunongoitawo kungoitirawo safety yangu. Kune safety because handimutye violently. But image handikuramnika ndikuwanika ndiri kudzipfurudza na Alphonso plus ndenda kumuratidza respect. Kana iye aine mumwe brands ainadzo I don't think kuti ndinotora anything kubva kwaari sekuti sorry unless kuti iye he has to work hard for sorry yake. Waiziya Clint iye kana angwara he has to work hard for sorry yake kwete kumbonditi sorry nemuromo. Work hard for your sorry not kuti ndikuudza sorry because inini hapana chiri kumbondimisa mafungiro angu handakuudza kuti after Clinton achipedza mangerengere akaya chitaura iwe mafungo ita sei inini inizonafunga ndizokudema vana vasina basa vadorovana nabasa saka uyu ataura kuenda kukamba ngaende kukamba nditi vouya vonitora tototangira ipapo ndozvandafunga handina zvimwe zvakukwanisa kutaura gara pasi chabuda mese munokwana ipapo ndiri nyaya newe vanzori iwe ndiri nyaya newe toitangira panape because ndandafunga kuzita pedu tega ndandafunga kuzita pedu tega koenda munorovana Alphonso mukuru kwandiri anga achindirova kuti tanga achirovana don't misconcept papa director zvakanaka akachitaura kuti Parkerson akatengesa magurosa ake ndio zvaaroerwa Parkerson and luckily kuda wacho aripo musadara nobwezi makurarama tofana ngove fair musadhisane kudhisana kuraramise tofana kubatana kubatana usumzana uchindikwamusarova don't bleed good saga yo but magurosari aitengeswe vanhu vavaruzamagurosari chekuti attention seeker attention kana mchinzwa choka ndamburitsira mari taite kunyura kabvira kuita nekuda attention kunyeba kwenyu manje ukatsvaka crown zvinokwanisa yona Parkerson this guy was selling mado's and the don'ts and it was real and you miss the brand but I managed to keep quiet for the whole year kunzwa takanyarara kunzwa but to just spill it out what's the problem nani mutaura ndikushamisika kuti Alphonso ari nditukire but support uchidaro ndani sorry kandinga kuti fana udara Alphonso watuka uti idushi na Parkerson idushi the senses won't be correct apana arisoba kuna Alphonso matushi ndo zvendiri kuona masaka ari kusikana vanhu Alphonso ndiwedu gaya I do believe this guy oyo rafana madusha izo ari tour mablango ari noma wewe kwete kuzonzanza warwa nepenzi aiwa unorwisana uya wetirwisana kana unoti sorry pasina kana second over yanga handipenzi Alphonso unozati munorwira torwira chi ingombo shawas trained ndakuonera wakubuda mukamera kai wakubuda sha iye nemida training andoroyo ndoroyo yonomwarara wadleo ibwe ayo fonda ngazevaiza kuti chinoitika jakamapondeke uziziye bvunza Kenodike kuti pavenda kwagorongozi akabata chakamera
Montaura mguru ambira paji. Muwaduzi. Aiwa ndo ukona siduzi. Aiwa always. Kapenga yo right correct. Mauto watengwa na Keno diet. Sando zako mauto. Ziya yo ndira chokwadi ke muri just. Chokwadi yo. Azishtuka vanhu azina zvakudita. Wani? Imiri madone za pazi justice yako ne kamerishi ya mukati kai. Justice yako ne kamerishi ya mukati. Enda unodedza polisi yako. Chenjerei musara munokamba. Parkerson. Yo kunyarara ndo boyo. If you live in a glass house, you don't throw stones. Kanda matumbo. Garapasi. Mablango. Aiwa bango mablango. Garapasi. Bozi ndo yakaoma yaigadzirisi. Aiwa Manfonso yo kuda utaroti anombotengeswa magrocery na yakadiba uti Ajita takamboita era nemiri. but iwe kwasara kumbatutu uchingogara ane mavisions ndo mabinary visions aitaurwa haya mabinary visions aitaurwa panoteka mabhiya mablango ambayo ndiro tinotenga now I know man uyo mfesu uyu koko aigaya kuti bhiya kana rabuda panosangana vanhu ini nichammirira handije mwatora handichatombodavana kubata bhozi nozoti vanhu doro munobohwa saka next time panoungana vanhu usandifunze doro vanengewo vanomwa irresponsible ameno akasiya atasei uchatakatora futi mavideos futi uchiona tichitomutengera are these guys saka ndamari kutenga wazona zvikure doro rembatutu zvikure hanziwo kuti these guys zvindirwisa one by zvandakagara nazvo panapa zvandakagara nazvo panapa anemezi dzake dzari kuita arita mezi dzipi pakasondanombatuta nongedzerawo nembatuta vataure mazita muri 5 unamba wana Alphonso mwacho uyu arutanga nongedzera kauyu anonzana uyu anonzi Ajita ndombatuta anorwa hoti uyu kokuda asi Ajita anondishamisa anowana mari chamwari kuzvafuka kubhati uyu akaroiwa anoza unonzi kutsukurwa mwana akadiswa pamukaka shamari mari handisikiwana sha dendeona mari aiwa iwe ndimakafosa kuda kuti anwe mbatututa arwaremu ananiwa iye kudu ushuti atase aada kupi aiwa mira vaita sei Mama president Dakare fungwa ifone shoot tuone fight tuone anachizara roba hivi Anono is cool. ama ndo kutanyana katika mprese kusanganisa Koma Fonzo akanya baba kutana Alphonso akanya ankwanza mwana munhu wese anowadora kana kujengwa kwa grocery ndiuziye panapapese munhu anonwadora rese muri mabhanditi zvese mukuramba asi chokwadi machinzi
Ndinongobva machokwadi kuti mukuru kwandiri kototi mukoma achamba kuti mukoma ungori mukuru pamadhizhi zvimwe ndasingade kuandresa pavanhu kanaekukazira timaina problem pavanhu chadaro zvadhakwa aiwa iyo ndinewe kazarisa uneni bandire aiwa mira achibvogara papo toenda tese hondo ichitanga yopana ajita ugara kugara pamataipi edu zvufamba sei kwandaiga